Vana veZimbabwe ndi Chimhamha. Ino ndiyo second audio yangu. Nhasi iSunday, date riri kuti January 26, 2025. Enough is enough. Nyika yeZimbabwe makomrades haana kuendera kuhondo. Kuendera kuhondo kuti idi nevana vake nemhuri yake yose nana Chivhayo nana Tagwirei vave ndivo chete vanhu vanobhenefita neupfumi hweZimbabwe. Vachipuwa mari nemaChina, nyika yoondoka. Hazviziri izvo zvakaendera zvakadeukira ropa pasi naOwen Muda ndini ndadaro ndini Chimhamha, pasi na Kazembe. The authors of 2030 ezvino vari kutiudza kuti 2030 president idi vanofana kuramba varipo. Hanzi tava kuamenda constitution. Ndichitaura kudaiwo mota dzava kutopinda, mota dzaipiwa naChivhayo dziya dzava kupinda marizevha nechikafu. Vanhu vava kupiwa chikafu kuti bvumai kuti president idi vanofana kuramba vachitonga kusvikira vafa, kuextenda presidential term. I say no. Imi moda kuti varambe vachienda here mberi president idi? Chii chavakakuitira iwe pauri kubva 2017? Iwewe pachako uri kuteerera audio kubva 2017 vakakuitirei? Chaunoti ndakabhenefita ngavarambe varipo vachitonga. President ED is 82 years old. In 2030 is going to be almost 90 years. The same things zvavakabvisira vaMugabe. He does the same things again. Takatadzeiko isu senyika? Kana vari maovheti vakaenda kuhondo, muri kuteerera, muri kuregedza vanhu vachiti 2030 muda kuti vana veZimbabwe vaite sei? Isu tine hama dzakafa isu nguva yehondo. Makomrades aibikirwa nehama dzedu, tatiri vana vadiki. Vaibikirwa nehama dzedu, vachikuvara, vachirapwa nehama dzedu, vachipiwa mbatya nehama dzedu. Iye zvinomoda kutiudza kuti nyika yava yaED nemaChina nevana vake, nana Chivhayo vaya, nana Tagwirei, land yava yaTagwirei. We say no. I say no. Madzimai, udzai varume venyu muri mumagumbezi. Hazvisina kumira mushe. Udzai vana venyu vakomana. Vana vakutambira chingwa. Kutamba chingwa kuti ndandapiwa chingwa voridzirwa radio votamba. Ndakarwadzwa zvisingaiti. Madzimai, mopiwa here t-shirt once in 5 years. Nebox rechicken, nemachips, necool drink nechingwa. Moti idi huchi ngaramba chitonga, motambisa magaro, mopiwa mota. Madzimai, muna shuwa nezvamuri kuita here izvi? Vipi Chiwenga, ndiri kukukumbirai ndeke chipiri ndichitaura ini? Ndava amai, ndamukadzi mukuru, ndiri atete, ndiri mai nini, ndiri zvese ndiri kurwadziwa mwoyo wangu. Tatambura isu. Mavhenda vakapisirwa musika, vanogara vari mumastreet, zvinhu zvavo zvichitsikwa. Muda kuti vanhu vaite seiko? ED does not care about the people of Zimbabwe. He cares for himself nevana vake. Corruption yanyanya. Vana Chivhayo ava tinotoziva nyaya dzavo. Toita seiko? Vipi Chiwenga, tiudzei. Tosaina mareferendum here kuti president ED varambe vachitonga. Ndozvamuri kuda here? Topiwa chikafu tobva tasaina. Vana vapararira nenyika yose. In the whole world, all over the world. Tiri kuimbirwa isusu nevarakashi kuti asingade ngaabude muZimbabwe. Yavo kambe, munyika yedu, takutandaniswa nevaya vanozviti vakachibata kuti dzvi. Varume, ndiri kuchema ndini Chimhamha. Ndiri kuchema on behalf of madzimai. We carry the burden of a broken nation. Kusvika rini nepolitics dzenyu dzamuri kuita idzi. Tatambura isu. Tibatsireiwo, something must give. Hatichada vana vangu, vanin'ina vangu, madzikoma angu, anagogo, mirirai next instruction. Hatichada isu madzimai taneta nazvo izvi. Vana veZimbabwe ndi Chimhamha. Ino ndiyo second audio yangu. Nhasi iSunday, date riri kuti January 26, 2025. Enough is enough. Nyika yeZimbabwe makomrades haana kuendera kuhondo. Kuendera kuhondo kuti idi nevana vake nemhuri yake yose nana Chivhayo nana Tagwirei vave ndivo chete vanhu vanobhenefita neupfumi hweZimbabwe. Vachipuwa mari nemaChina, nyika yoondoka.
hazviziri izvo zvakaendera zvakadeukira ropa pasi naOwen Muda ndini ndadaro ndine Chimhamha, pasi kazembe. The authors of 2030 ezvino vari kutiudza kuti 2030 President Idi vanofana kuramba varipo. Hanzi tava kuamenda constitution. Ndichitaura kudaiwo mota dzava kutopinda, mota dzaipiwa naChivhayo dziya dzava kupinda mumarizevha nechikafu. Vanhu vava kupiwa chikafu kuti bvumai kuti President Idi vanofana kuramba vachitonga kusvikira vafa, kuextenda presidential term. I say no. Imi moda kuti varambe vachienda here mberi President Idi? Chii chavakakuitira iwe pauri kubva 2017? Iwewe pachako uri kuteerera audio kubva 2017 vakakuitirei? Chaunoti ndakabenefita ngavarambe varipo vachitonga. President Idi is 82 years old. In 2030 is going to be almost 90 years. The same things zvavakabvisira vaMugabe. He does the same things again. Takatadzeiko isu senyika? Kana vari maovheti vakaenda kuhondo, muri kuteerera, muri kuregedza vanhu vachiti 2030 muda kuti vana veZimbabwe vaite sei? Isu tine hama dzakafa isu nguva yehondo. Makomrades aibikirwa nehama dzedu, tatiri vana vadiki. Vaibikirwa nehama dzedu, vachikuvara, vachirapwa nehama dzedu, vachipiwa mbatya nehama dzedu. Iye zvinomoda kutiudza kuti nyika yava yaIdi nemaChina nevana vake, nana Chivhayo vaya, nana Tagwirei, land yava yaTagwirei. We say no. I say no. Madzimai, udzai varume venyu muri mumagumbezi. Hazvisina kumira mushe. Udzai vana venyu vakomana. Vana vakutambira chingwa. Kutamba chingwa kuti ndandapiwa chingwa voridzirwa radio votamba. Ndakarwadzwa zvisingaiti. Madzimai, mopiwa here t-shirt once in 5 years. Neboxi rechicken, nemachips, nekudrink nechingwa. Moti Idi uchi ngaramba chitonga, motambisa magaro, mopiwa mota. Madzimai, muna shuwa nezvamuri kuita here izvi? Vipi Chiwenga, ndiri kukukumbirai ndekechipiri ndichitaura ini. Ndava amai, ndamukadzi mukuru, ndiri atete, ndiri maini, ndiri zvese, ndiri kurwadziwa mwoyo wangu. Tatambura isu. Mavhenda vakapisirwa musika, vanogara vari mumastreet, zvinhu zvavo zvichitsikwa. Muda kuti vanhu vaite seiko? Idi does not care about the people of Zimbabwe. He cares for himself nevana vake. Corruption yanyanya. Vana Chivhayo vatinotoziva nyaya dzavo, toita seiko? Vipi Chiwenga, tiudzei? Tosaina mareferendum here kuti President Idi varambe vachitonga, ndozvamuri kuda here? Topiwa chikafu tobva tasaina. Vana vapararira nenyika yose, the whole world, all over the world. Tiri kuimbirwa isusu nevarakashi kuti asingade ngaabude muZimbabwe. Yebo kambe, munyika yedu takutandaniswa nevaya vanozviti vakachibata kuti dzvi. Varume, ndiri kuchema ndini Chimhamha. Ndiri kuchema on behalf of madzimai. We carry the burden of a broken nation. Kusvika rini nepolitics dzenyu dzamuri kuita idzi? Tatambura isu. Tibatsireiwo, something must give. Hatichada vana vangu, vanin'ina vangu, madzikoma angu, anagogo, mirirai next instruction. Hatichada isu madzimai taneta nazvo izvi.